Regai tingogamuchirana muzita raJesu, amen. Mfundisi ndinokutendai mazviita enyu nekudipa mukana unoyu church board yapano. Ndinokugamuchirai mose, ngatingogara hedu pasi, Mwari vachingotiitira zvakanaka, amen. Regai tingotenda Mwari vanotiitira zvakanaka nguva dzose nai. Regai ningotsvagawo zvandiri kutsvaga pane chinhu ichi. Handizi kuti ndiri kutsvagei, but ndiye zvandiri kutsvaga, amen. Ndiri kuda kutenda Mwari mangwanani ano timbopinda munguva yekugoverana shoko raMwari. Haleluya. Ndida kuti nditende Mwari zvakanyanyisa nekuda kwemukana wakadai. Ndanga ndiri pataitaura nezuro nababa vachinditi mangwana muri kupa shoko, ndakanga ndiri kutozvibvunza kuti ndotaura kuti chii, because zvazvisati zvavamo. But pane kamunamato kandakangoita, kamunamato ikako kane zvakangondizevezera zvokuti chimbotaura. Can you summarize message yegore rino rese? Hallelujah. In one sermon. Hallelujah. Handigoni kuzviita pamwe vamwe tainyora manotsi tichiita zvataita, but ndandiri kungoti nhasi uno ngatimbogoveranei esummary yezvese zvatakanzwa kubva gore rechitanga, amen. So I have titled my message yanhasi unoyu kungoti faith for the next season. Hallelujah. So the title of my message is just faith for the first season. Amen and amen. Ndoda kuti ningoverenga scripture one chete, then mamwe acho tinenge tichingopanana as we go. Ngatingotarisa Ecclesiastes chapter 3 pavhesi ya 1. Ndiri kungoda part A yacho chete, zvingotiitira zvakanaka. Kana tisina isiri kuuya paboard, regai ningoverenga version yandiinayo, zvigotiitira zvakanaka, amen. The part A inoti iyo, to everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Hallelujah. To everything there is a season. But this is really not everything. Hapana chiri kusarurwa apa. Zvinhu zvose zvine nguva yazvo. Hallelujah. Especially kana tiri pano pasi penyika, pasi patiri kurarama pano panonzi panyika, chinhu chese chine nguva yacho. Saka donzvo rangu randinaro nhasi kana kuti chikonzero chechandiri kuparidzira message iyi ndechekuti ndoda kungoti patinopedza kutaurirana service yanhasi ichipera, ngatingonzwisisai kuti muupenyu chinhu chese chine nguva yacho. Hallelujah. Zvinzwisise kuti kana uine pauri kupfuura napo pane nguva yapo. Kana uri kufara kwenguva iyoyo. Chinhu chega chega chine nguva yacho. Patinopedza service inoyi ndoda kuti tinge tanzwisisa kuti chinhu chega chega chine nguva yacho. Amen and amen. Regai tingonamata bijana. Mwari wakatendeka, tibatsirewo sevana venyu, ndibatsirewo inene Mwari kududzira shoko renyu, tibatsirewo kurinzwisisa. Mwari mutibatsirewo patiri kufamba tichitaurirana zveukuru hwenyu. Mwari zvemasizens amakatara, imimi ndimi Ishe makati upenyu hwedu hunoraramwa in seasons. There is a season to plant, there is a season to harvest. There is a season for each and everything that happens. Nasu uno Mwari tidzidzisei kuti tinzwisise kuti upenyu hwedu hunoraramwa in seasons. Tichisamaraiza Mwari zvamakatidzidzisa gore rino iri, kuti gore rino ranga riri pamabasa. Tichitaura nenyaya yemabasa ekutenda. Mabasa ekutenda anoreva kuti tanga tiri mumwaka oro musizeni yekudzidza kuita kwenyu Mwari kunoshamisa kunouya nekutenda muzita raJesu, amen. Regai tingogoverana tichingofamba nenguva yedu, tingonzwisisa mashoko iwaya. Regai tingoti scripture iyo ngaigare iri papa.
tingonzwisisa, tingotaurirana nyaya yatiri kuda kutaurirana nezvayo. Regai ndingotanga ndichiti, muupenyu hunorarama munhu, regai ndimbokuyeuchidza hama yangu kuti kwatakabva kana kuti kwatakakurira, upenyu hwaitoraramwa in seasons. Tine season yatairarama nekuda kwokuti mai ndo vaitipa mukaka. Tine season yatakararama taakuzvimhanyira tega, mai vaakuita zvokutituma. Tine season yatakararama taakudzidzira nekuexperimenta, tichidzidziswa zvekuita. Tine season yatakararama yatakazenge taakushandisa zvatakadzidziswa. Tine season yatakazopinda mukuwanana neseason yatakapinda mukuita vana. Tine season yatakazopinda mukukura tisisafunge zvevana, taakufunga zveupenyu nekwataakuenda, because upenyu hunenge hwakuda kuguma, because upenyu hwakadyarwa in seasons. Ndizvo zvazvakangoita uye hatikwanise kuzvichinja. Haleluya. Saka pandinoda kuti tingonzwisisa sevana vaMwari kuti patainzi isusu mabasa ekutenda, takataurirwa nenyaya yemabasa ekutenda, tikachererwa, tikaita zvekuumbiridzwa kuti tinyatso kunzwisisa kuti what are these works of faith. Aya mabasa ndeapi? Takamadzidza gore reshe kubva parakatanga patakapiwa theme kusvika pari zvinezvi. Haleluya. Inini pandaisamaraiza, pandaitaurwa nyaya dzemabasa ekutenda, samari yangu yanga iri yekungoti takanga tiri kungogadzirirwa a new season. Haleluya. Because tikanga tiri kutaura shoko raMwari, pataitaurwa nyaya yefaith, pane vakauya vakaita zvekuporeswa, vadzikiswa nepamusoro perufu. Haleluya. Vachiiswa pamberi paJesu kuti vaporeswe. Pane vakaporeswa, pane vakaitirwa zvakanaka nekutenda kwavo, vakwira mumuti, vana Zakeyo naye. Pane vakaitirwa zvakanaka pakutenda kwavo, vafamba pamusoro pemvura, kwambomuka mafungu, tichiudzwa nezvenyaya dzemabasa ekutenda naye. Pane zvatakaudzwa zvekufidwa kwe5,000. Haleluya. Pese paingotaurwa nyaya dzemabasa ekutenda. And inini pandaizvitora, it was actually saying to me, we are ushering you into a new season. Season yandiri kutaura nezvayo haisi ya 2026. Handisi kutaura zvegore. Because makore akanyorwa nevanhu kuitira kuti isusu timanage nyaya dzetime. Bible rinoti 1,000 years is like a day kuna Mwari. Kureva kuti izvi zvetime izvi zvinesu isusu kuvanhu zvemakore izvi. But inini ndiri kutaura nyaya dzesizeni yeupenyu. Haleluya. Kutenda kwakuri kutibatsira kuti tipinde musizeni yeupenyu. Haleluya. What is it that you can define as a new season? Regai timbopanana definition ye new season. Isusu kubasa kwedu ndo zvatinorarama nazvo. Hanzi hautaure chinhu chausina kudefina. Defina chinhu kuitira kuti vanhu kana vakutaura vazvinzwisise. So zvinonzi izvo, the next season is a period of transition that God is calling you into. A season that follows the one you are currently into, or you are currently in. It is marked by change, preparation, promise, and often requires faith, obedience, and a new mindset before you carefully experience the blessings of the new season. Hallelujah. Ndoda kuti ndidzokorore zvakare in a shorter version. The season that is called the next season is God's appointed time of change, where faith leads with clarity, preparation meets promise. Hallelujah. And what lies ahead is greater than what you are leaving behind. Hallelujah. Kurava kuti patiri kutaura nezvenyaya yekuti tiri kugadzirira we were being prepared for the next season. Zvinoreva kuti panguva yataigadzirirwa zvenext season, pane zvaitoitika musizoni inoyi. Tine zvaisafanirwa kuenda musizoni iri kutevera zvatiri kusiya musizoni inoyi. Hallelujah. Pane vachiri kutamba neshamwari dzavo dzavakatamba nadzo here vachiri vadiki diki, vachiri kudziyeuka dze2 years 3 years ikokoko. Vamwe dzatakatamba nadzo kuma high school, dzimwe dzacho hatichatodzizivi. Vataiti shamwari vakainfluenza upenyu hwedu makore iwayo hatichatovazivi. Haleluya. Hatisina ukama navo, vane kwavakaenda, isusu tikava nekwatakaenda. Kureva kuti pane zvatakaita
nguva iyoyo zvaitigadzirira sizeni inoyi zvisisisinei nehama idzodzo, ndava yekuti ndaamusizeni nyowani. Kureva kuti patiri kuenda musizeni iri kutevera, tiri kusiya sizeni inoyi nezvanga zvirimo, nezvayanga inazvo, nezvayanga yakatakura, but zvatiri kutoita izvozvi zvine chekuita nezvatiri kufanira kunge tiri musizeni iri kutevera. Kureva kuti tine zvatakadzidza gore rino zvine chekuita nesizeni yatiri kutevera, yatakagadzirirwa. Haleluya. Ini ndinofarira nyaya yataitaurirwa gore rino iri, yaiti prepare especially panyaya dzemafungiro, nyaya dzekutochinja mindset, nyaya dzekuchinja mafungiro nemaitiro takagadzirira next season. Haleluya. Tine pataiudzwa kunzi tine matiri kufamba namo, but matiri kufamba namo ngamurege kutikanganisa, ndava yekuti tiri kuitwa hardened for the next season. We are being prepared for the new season. We are being prepared for the new beginnings. We are being prepared for the things that are coming. Hapana chinhu chauno ari kugadzirira kutamba mutambo webhora amamunashe. Vari kugadzirira AFCON vakatoenda kuMorocco kare, kuitira kuti vambo acclimatize neweather yeko, vambo mhanya muweather yeko vasati vatamba, because ukasvika uchibva mundege kunotamba unodyiwa, unenge usina kugadzirira. Kureva kuti season yatiri kupinda iyi, yatava kupinda mairi, or the new season I'm talking about, ine chekuita nezvakanga zviri kutaurwa pano zvemabasa ekutenda. Taigadzirirwa ramangwana, taigadzirirwa musizeni iri kutevera, taigadzirirwa kuti tizokwanisa kuzomaneja zviri kutevera. Amen. Amen and amen. Pane vachapinzwa mavasi, taiudzwa pane zviprofita pane maprofesa ataiudzwa pano kuti vamwe muchapinda mamusati mambopinda, vamwe muchabata mari dzamusati mambobata, vamwe muchabata vana, vamwe mhuri dzenyu dzichaitirwa zvakanaka, pane mamereji achagadziriswa. Izvozvo zvega zvichibudikidza nemabasa ekutenda zvine chekuita nekutigadzirira musizeni iri kutevera. Hallelujah. Because hapana season inouya isina zvayo. Every season comes with a blessing. Every season comes with its temptations and trials. Hallelujah. Saka pane zvinenge zviri kuitika tinenge tichigadzirirwa season iri kutevera. Bible rine ukariverenga kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelations, God is a God of seasons. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. Tinotenda. God is a God of seasons. Amen and amen. Pane nguva yavanobvumidza havo kuti vanhu vambogara vari muutapwa. Pane nguva yavanobvumidza kuti vanhu ngavachibuda. Pane nguva yavanobvumidza kuti zvimwe zvinhu zvakati nezvakati zvimboitika muupenyu hwemunhu. Izvozvo zvinenge zvichibatsiridza kugadziridza vanhu kuti vagadzirire next season. Regai tiudzane izvozvi panyaya dzokuti kana uchinatsokunzwisisa zviri kuitika izvozvi. Pane vanoti kusainzi vana baba naana mai, zvinhu zvinoitika kwamuri iko zvinezvi, zvimwe zvacho zvinofamba neropa renyu. Trauma yamunoexperience izvozvi inozogona kushova muvana venyu kana zvizukuru zvenyu. Pana zviri kundinzwisisa, regai ndimbokudzoserai kusainzi. Ndiri kuedza kuti kana uchida kuziva zvemunhu, tarisa ropa rake. Ndosaka zvichinzi kana uchinzwa kuti madokta arida kutesta kuti munhu ari sei, vanoti ngatiitei mablood test. Because mablood test ane yese, ane history yese yemunhu. Even ukabvisa mimba, blood test rinotaura kuti ukabvisa kangani. Ndeva kuti ropa rako rinotaura nezvako, rine history yako. Kureva kuti even trauma yauno experience iko zvinezvi, ukasachenjera nekutokanzura nyaya dzacho, inoenderera kubudikidza nevana nemuzvizukuru. Zvozonzi zvaiexperiencwa nasekuru vake ndo zvaari kuexperience iko zvinezvi. Patiri kupinda mu new season takatoudzwa kare kuti pane zvimwe zvinhu zvinofanira kudii, zvinofanira kudamburwa. Haleluya. Kuti zvizorega kubata madzisekuru, vazukuru, nekuti zvaiva isusu madzisekuru acho nai. Munoziva here kuti patinopinda mu new season, kuronga kwaMwari season nyowani haikumbiri permission kuti ndakuuya, inongouya ndava yekuti new season. Regai timbotaurirana nekuwirirana pachinhu ichi. Ukanzwa pauri pasisiri comfortable,
isaini yekuti yaanye nguva yenew season. Hallelujah. Ukanzwa kuti pauri hapasisiri comfortable, it's a time for a new season. Haudi mumwe munhu anokutaurira kuti yanguva yekuita sei yenew season, because zvinhu zvinenge zvaita sei zvakuchinja, zvakukuvava. Kazhinji kacho ukaramba uchigara pazvinhu zviri kuvava, hama dzangu, you actually unoramba uri kuita masaiko. Zvinhu zvinoramba zvidzokorora kunge zvisiri kupera, ndewekuti uri kugara paseason 1. Hallelujah. Zvinhu zvikazvisari kunyanya kuita, ziva kuti wakupinda munew season. Izvozvo faith yataipiwa panapa ndeyekuti you are actually being prepared for your new season. Ndatini nemaseasons akumbire, winter ikumbire, autumn kuti shamwari chienda ndakuya. Inongotanga yakungoita winter ndewekuti it's time yekuti kutonhore. Hallelujah. Summer haikumbire wana spring kuti chimbomirai kana kuti regai nimbokurumidza nimboita sei. Inongouya ndawekuti iseason yacho. Hallelujah. Kana zvongodaro pane zvinongoitika zviri natural, izvozvo izvo hazvikanganiswi nemunhu, hazvideterminwi nemunhu, zvakatogara zvakaiswapo naMwari. Isusu chedu kunzwisisa kuti tinofanira kugara tiine kutenda kunotibatsira kuipinda munew season. We need to be strengthened. We need to have faith that is strong enough to get into the new season. Hallelujah. Many of us are living a season, but we don't know yet how to live in this next season that will be called the new season. Izvozvo zvekunzwisisa kuti museason munogarwa sei, muno zvinhu zvakatokosha. New season is not a calendar change. Hallelujah. Usually it comes with a change of assignment. It comes with a new responsibility. Amen, amen. Ndoyatinoti kuchinja kwemaseason. Amen. Anga asina mwana ukawane mwana zvatochinja. Hallelujah. Anga asina muzukuru akawane muzukuru, it's a new season. Pane vari kuexperience maseason evazukuru. Vamwe hatisati experience maseason evazukuru. But izvozvo zvega vanhu tikasazvinzwisisa, unogara uri museason ekare, woramba uri mumacycles. Kureva kuti vana baba nana mai tinokura. Ende kana takura ngatizvinzwisisei kuti tiri kukura. Hatirambe tiri vadiki. Tinochinja, ndawekuti maseason anochinja. Hallelujah. Tibvunze isu, patasvika apa dzimwe nyama dzakusarudza pekungogara hadzo, hauna zvaunodziita nadzo. Iseason yacho. Hallelujah. Tinotongogamuchira ndawekuti iseason yacho hazvishandurwe nemunhu. Unomboedzawo ndine vana vangu vakamboti chimbosimudzai masimbi muite 6-pack. Hazvichagona. Season yacho yakapfuura yema6-pack. Hallelujah. Kureva kuti muupenyu tinofanira kuziva kuti tinorarama maseason. Kana nguva yacho yapfuura, yatopfuura. Ende ngativa tatonyeurirana ipo panapo. Zvatiri kutoita izvozvo izvi hazvidzokororwezve. Zvatiri kutaurirana izvozvo izvi hapana nguva yatichazoti musi uya zvadzokororwa, zvazotaurwa nemo semusi uya, because time iyo itori unique, hatidzokorore nguva. Kureva kuti munhu ngaashandise mukana. Iwane faith yekushandisa mukana for your new season. Ndawekuti time haidzokororwi. Kana wairuza watoiruza. Hallelujah. Unogona kuzoita hako catch up, but catch up yakasiyana nekunga uri kurarama zviri normal. Let's just be mindful of that aspect yenguwa. Anditika, a new season comes with a new responsibility. A new season is basically a change in your assignments. Hallelujah. Tikatarisa Numbers 18 and Numbers 14. Ukaiverenga. The Israelites were being prepared to get into Canaan. They were being prepared to get into a new season. Vakatumira nhume vana Joshua kuti endai mumbonosora, mumbonoona kuti kwakaita sei. Zvavakaona vakauya nemareports. Vamwe vane zvavakataura, vana Joshua vane zvavakataura. Because paritaurwa nenyaya yenew season, pakanga paakutaurwa kunzi kwamakuenda uku, you need to have an understanding yekwamuri kuenda. You need to have the faith yekwamuri kuenda. Because kana ari magrapes, endai muchimaziva kuti akaita sei. Because muri kuenda into a new season, a season of abundance. Zivai kuti kana makuenda into a new season, a season of abundance, hakuna zvekumirira mana. Hallelujah. Hakuna nguva yekumirira zvihuta.
Hallelujah. Even tikazvimaketa tichiti zvinobvisa cancer, hakuna nguva yekumirira zvihuta. Ndekuti new season haina zvihuta. New season ine nyaya yekupinda muzoni yehuchi nemukaka. Hallelujah. Mune mararamirwo anoitwamo because you are transitioning into a new season. Isusu sevana vaMwari, let's have that understanding. Ndozvandakadzidza gore rino. Ndozvandakadzidza ini gore rino. Let's have that understanding. Yekuti kana taakupinda mu new season, tinopinda tiine kutenda kwakakwana kunotibatsira kurarama into that particular season. Ndekuti that season has a new assignment. That season has new things that are coming with it. That season has got some new responsibilities that are coming with it. Izvozvizvi ngatinzwisisei kuti patiri kupinda mu new season, tiri kupinda mu new season yakaita sei? Kana tiri kupinda mu new season yeabundance, sekereke tiri kutarisira kuti nhamba dzevanhu dzichawanda. Patiri kupinda iwewe neni ngatinzwisisei kuti in the season of abundance ndinoita sei? Hallelujah. Because mu season abundance, at times, hamusime kupfachura. Ndinguva yekuseva. Because zaita kunge zviroto zvainzi pachaita 7 years. Panenge paine maguta. Dzimwe 7 years dzinenge dziine nzara. Vari kuinterpreta zviroto voti aiwa. Idzi 7 years idzi dzemaguta. Inguva yekuti tichengete kuitira kuti munguva yenzara tizokwanise kuita sei kunge tiine chekudya. Izvozvo, this is what we call faith for the new season. Kuziva kuti pandiri kurarama, ndiri kurarama here into my new season. Regai nditaurire mimi hama neshamwari vari kukura seni. Kuti patiri kuenda mu new season yatiri kuenda iyi. Inini, as an individual, regai nditaure zvangu. Regai ndimbosiyana nezvevamwe. Kwandiri kuenda uko, nekuchena musoro kwandava kuita, there is demand yehealth care. Yakati kurei. Hallelujah. Saka ndikanga ndiri kuziva kuti ndo kwandiri kuenda, ndiri kufanira kugadzirira kuti in that season yandichapinda inenge iri kudiwa health care, isingadiwe zvipatara zvokumirira ma-hours ndiri paraini. What is it that I must do izvozvi kuitira kuti season iyoyo kana yasvika? Hallelujah. Am I covered enough when it comes to my health care? Am I covered enough when it comes to my insurances? Am I covered enough when it comes to zvinhu zvinoita kuti kana ndapinda musizeni iyoyo yekuti ndinenge ndisina income iri kuuya, ndinenge ndisisashandi? Vamwe vari kufunga kuti vari kureka. Tese taimbofunga kuti tiri kure. Hapana aisafunga kuti zviri kure. Pane mwana akanditi, how many years to retirement? Ndikati 10. Zvikanzi dzese idzo. Ndikati shamwari, mwana wangu atopfura 12 ndisingatozivi kuti 12 dzacho dzasvika sei. Kureva kuti tine basa rekugadzirira iwewe neni for our new season. Amen. We have work to do to prepare for our new season. Amen. So Israel saw the promised land. Vamwe vacho vakatya magiant nai. If you read Numbers 18:31 to 33. So sometimes when you fear, those are ndakadzidza gore rino. When you fear and when you doubt, these things can prevent you from getting into your new season. If you have to deal with your fears, you have to deal with fear, you have to deal with doubt. Because those two things, they prevent you from getting into your new season. Many a times they delay your promises. Hallelujah. They delay the coming of the new season. A promise that is delayed, kana yazouya sometimes unogona kuitadza kuibata kuti ndiyo here kana kuti haisiriyo. Hallelujah. Vana baba nana mai ngatinzwisise chinhu ichi. You don't drift into the new season. God leads you into the new season. God allows you to go into the new season. Hallelujah. Amen and amen. The Bible says the steps of a good man are actually ordered by what? By the Lord. Kureva kuti ivatsoka dzedu idzi nemafambiro edu aya. Kana uri munhu akanaka, Mwari ndo vanenge vachitungamirira nai. Regai timboti, there are things, this is not accidental. God appoints people. God takes people to the new season. Now, what are the characteristics of seasons? Seasons are ordained by God. And every season has an assignment. And every season has an end. Hallelujah. God often moves us from one season to another
Sometimes before we fully understand it, but never without a purpose. And then the next season, this is zvekuita mairi. Kana Mwari vatotendera kuti ndipinde mu next season, pane purpose yazvo, pane assignment iripo, pane zvandiri kufanira kuita mu next season. Hallelujah. Isusu sevanhu, we need to understand that we need to position ourselves. How do you position yourselves as an individual? Chekutanga chacho unofanira kutodhira newe nepfungwa dzako. Ndo zvandakadzidza gore rineri. You deal with your mindset. Chekutanga. Chechipiri chandakadzidza gore rineri ndechekuti you increase the number of times you pray. You deal with your prayer life. Hallelujah. Inokubatsira kana wakuita position yourself for the next season. Tinonamata. And in actual fact, if you notice this year, we were actually getting into that quite a lot of time actually in prayer. Hallelujah. If you want to position yourself, you have to obey. And that obedience has to be prompt. Unofanira kuteerera, especially zvataurwa naMwari, that obedience has to be prompt. Pakanzi Abrahamu, ibva munyika yako, iyo yeHarani, uende kunyika yandichakuratidza. His obedience was prompt. Haana kumboti ndichambonokumbira amai. Ndichambononzwa amai kuti vari kuti chii. Akangoti zvamataura izvozvo ndo zvandiri kuita. Hallelujah. Last but not least, you need to let go of the old if you are positioning yourself for the new season. Because zvekare zvine system yekuda kubatirira pamunhu. Ndakamboona pamwe patakasvika ipo manje apa ndiri kuZimbabwe. Waizwa munhu achiti izvi taizvitenga mari yakati izvi. Aiwa baba, zvamaitenga 50 cents hazvisisiri izvo, tamu season. Season haisi yemasensi nemadhora aya ekudhara aya anga ine matombo aya. Ihane ma-US dollar mukati. Munoita zveseason ino iyi. Zveseason yekudhara ngatisiyanei nazvo. Please don't hold on to the things of the old. Because the things of the old have got a propensity yeku actually to dilute zvinhu zvemu season. Hallelujah. So things of the old ngatizvisiye tine tsika nemagariro nemakuriro atakaita anogona kutikanganisa kuenda mu next season. Amen and amen. Hallelujah. Inini chandakadzidziswa nekuuya pakereke panapa inyaya yekusavhunduka mari. Because ndombofunga kuti season yatakanga tiri kurarama kumashuroko. Ndina mukoma waivhunduka vakangotambira chete, vaingoramba chingondibvunza, "Usina kuti hauna nzara, hauna chii?" Ndave kuti vane irimo muhomwe. Iyo nyaya iyoyo yekumuti, the things of the old can actually impact your new season. Ngatisiyei zvekudhara. Chimboyazokufungisisa makuriro avakaita kuti hapana here chemakuriro angu, hapana here chekwandakabva chinogona kundiafekta kuti ndipinde mu new season yangu. Because imwe new season yatiri kupinda iri kuda kuti tinzwisise mararamiro emo tisina zvekudhara zvinenge zvakatibata. Hallelujah. Please have courage to move on. This is the last thing that I want to talk about when it comes to positioning yourself as an individual. Hallelujah. Kana tiri kuti isusu, a new season demands a new mindset. What are we saying? Isaiah 48 verse 18 and 19. Mwari vanongoti, behold, I'm doing a new thing. Hallelujah. You cannot enter, your new season with the thinking of the current season. And it, because Bible not remember not the former things. I am actually doing a new thing. Hallelujah. Because sometimes zvekudhara hazvisiri izvo zvinogona kutiraramisa mu new season. Hallelujah. Amen. We need to have a promised land kind of a thinking. Timbosiya the wilderness kind of a thinking. Yepana Numbers 13 paya. Because the wilderness thinking, tichamuka mangwanani tichinotora mana. Inenge yatouya, handina chandiri kuita, handina chandiri kubvisa, handibvise mari, handibvise chinhu. Kune zvihuta zvichauya zvichibva kunyanza uku, I'm not preparing, chandiri kungoprepare mabhakets ekungonotora. But kana takuenda to the promised land kind of a thinking, the promised land kind of a thinking inoti iyo, kune mizambiringa inofanira kuitwa taken care of.
tiri kufanira kudzidzira kunorima magrapes. Ndava yekuti kwatiri kuenda kunokura magrapes. Tiri kufanira kuenda kunodzidzira kunotanga kuita zvemabhizinesi ikoko. Ndakuti new season iri kudhimanda kuti ndinge ndine an entrepreneurship kind of a mindset, ndichibvisa mindset yekungogamuchira. Hallelujah. That kind of a mindset is the one that is coming with the promised land kind of a thinking. That mindset yekuti kwanda kuenda ukoko kwakati nakei, kwandiri kuenda ukoko kune zvinodiwa, kwandiri kuenda ukoko kune hama nyowani dziriko dzandiri kufanira kugarisana nadzo, maJebusites anga ariko, maHitites anga ariko, atiri kunosangana nawo, tichinogarisana nawo, tichatreda sei navo. Ivava vamwe vacho vaimbotirwisa maCanaanites ndo vamwe vacho vatichagarisana nawo. That mindset in itself ushers you into a new season, a new way of thinking, a new way yekugamuchira zvinhu. Because kwauri kuenda, remember, usi kuenda in isolation, uri kuenda kune vanhu. Dzidzira kuti vanhu vandiri kuenda kwandiri kuenda mu-new season ndiri kunogara nawo sei, ma-new boss andiri kunoona ndiri kunowadzana naye sei, hama dzandiri kunoona ndiri kunowadzana nadzo sei. Patiri kupinda mu-new season, tapinda mukereke inoi, ndichawadzana nevamwe zvakaita sei, ndichawadzana nevamwe vatendi zvakaita sei. Because the new season demands the Canaan kind of thinking, the promised land kind of thinking. That's the thinking that we are looking at. That's the thinking we really would want as individuals. The faith that takes us into the promised land kind of thinking. Thinking that generates, thinking that has got a mindset of creating, thinking that has a new way of doing things. Hallelujah. Amen and amen. Trakuti titende Mwari nekungoti new season iri kudemanda a new mindset. What does a new mindset demand? It demands us that please don't go with old strategies. They don't work in new seasons. Hallelujah. Familiarity sometimes brings bondage. Hallelujah. Don't stay in your comfort. Kwauri kuenda ku new season, ngatimbosiya izve comfort, timboita a little bit of some experiment. Hallelujah. Zvinonzi izvo, faith grows when comfort shrinks. Amen and amen. Paunenge uri kubvisa comfort yako ipo paya, your faith and your dependence on God will actually increase. Hallelujah. Ngatiwirirane pa statement iyi. What got you here will not take you there. Amen. Amen and amen. What got you here will not take you there. Because what got you here got you here. What got you here is what got you here. It won't take you there. Kwaturi kuenda ku next season kunoda a new way of thinking. Saka patiri kuenda mu next season hama munashe, let's get on to some thinking, a next season kind of thinking. Hallelujah. Do you know that God sometimes reveals direction, especially after obedience? Kana wati wewe Mwari vati ita zvakati, iwe wotanga kuita. Sometimes dopa noya direction, Mwari dopa vanotaura, because chinofana kutanga kutenda, chinofana kutanga kubvuma. Because kana wabvuma ndopa noya direction. Hallelujah. Because the Bible says by faith Abraham obeyed, not knowing where he was what? He was going. By faith he obeyed. Kuna kuti obedience yakakosha for our next season. The faith is important for our next season. Hallelujah. Amen and amen. Pane pango paunoti Peter paakadedzwa kunzi huya ari mubhoti, paakatanga kufamba pamusoro pemvura, hapana pakambotaurwa kuti mvura yanga iri musolid state. Amen. Akangofamba nekutenda. Ndiye hake akazokanda hake maziso elsewhere. Dai anga akangoramba akakanda kuna Jesu, anga dai akasvikako. Kureva kuti kutenda kwedu kune chekuita next season. Kwatiri kuenda ukoko kune chekuita ne faith yedu. Hallelujah. Faith can create paths. Amen. Do you know that next season ayaso kuitorine my explanation? Ndiso edu tinoti gore rine iri kwakanzi kune runino. Saka kuchazenge kwakadai ngatigadzirire takadai izvi. But actually the next season does not come with
clarification. Hapana anomboziva kuti sama yegore rineri tese tinongorima nekudyara mbeu nekudii nekutenda. Because hapana chiri chine clarity chakanyatsotaurwa kunzi zvichazofamba zvakadai, January ichanaya ka3, February hainai, ichazonaya musi wakati. Do you know kuti dai taiziva izvozvo ka? Vane information iyoyo vangadai vasingabatiki. Can you imagine that atine munhu ane information yekuti zvakamira sei muna January uno? Tese tingadai tiri kumhanya kwaari. December unoyu tese tisati taenda kuholiday taipfura nekwaari. Kuti konai zvangu zvakamira sei zvemuna January. Ndinotenda Mwari kuti vakaramba vakangozviisa mumaoko avo ivo. Because dai zvakaiswa mumaoko emunhu aitaikuwara. Taipinda pataiti, hameno pataipinda. Hallelujah. Hama munashe regai tingoyeuchidzana kuti obedience unlocks revelation. Takamboudzwa nyaya yerevelation pano. Mufundisi wakamboiparidza topic iyo yerevelation. Hallelujah. And we were told obedience unlocks revelation. Faith moves before feelings agree. Hallelujah. What is God asking me to do before he explains why? Or what is God asking you to do for your next season before you get an explanation? Because vanhu vazhinji tinotsanangudzo. Tanga vanyasondiudza kuti zvakaita sei. Hallelujah. Ndakuda kusvika pandiri kupedzisa. God equips you for the season he calls into. Izvozvo ndo zvandoda. Because zvinonzi my grace is sufficient for what? For you. Kuda kuti nyasha dzavo the new season dzitori sufficient dziriko kare. Amen. He equips you. Akabvisa wana David kubva kumashepard vakawapinza mupalace. Hallelujah. Anointing came along before the throne. Hallelujah. Kunana Sauro. Do you know that pano increase opposition, even the grace also increases. Paya pano increase attention nekudzoserwa kumashure, nyasha dzinotowedzerwa dzekuita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Because nyasha idzodzo kana dzawanda zvine chekuita nekusimukira kwako nekwangu mu next season. Hallelujah. Ngatisarambei zveopposition. Hatidi zvema one party state kurarama. Upenyu hunoraramwa neopposition. Vanoita physics vanoti kufamba kwandiri kutoita kudai izvi inyaya yekuti pasi apa pane friction. Dai pasina apa handaifamba. Kureva kuti iwe neni mukurarama kwedu muchiKristu, kurarama kwedu sometimes kuri dependent nefriction. Hallelujah. Yatinonge tiri kusangana nayo. Saka patiri kuita matambudziko ere zvatinosangana nazvo, nyaya hombe ndeyekuzvitora kuti what is it preparing me for my next season? What is in this thing for my next season? Haikona kuti kana wasangana nedambudziko wobva wafuga musoro pasi pemagumbezi wozvichemera uripo ugoungudza ugoita sei. Zvekuungudza izvi ngatisiyanei nazvo. Hallelujah. Ngatingobvunzai Mwari kuti pandiri kupfuura napo apa muri kundigadzirira chii for my next season? What are you preparing me for my next season? Ndiri kutrenerwa chiiko for my next season? What is it that I'm being trained for? What is it that I'm being hardened for my next season? Because hapana chinoitika muupenyu hwemunhu chisingazivikane naMwari. Vakada Mwari, vanhu vari muna Mwari, kureva kuti Mwari vacho vanenge vachiziva zviri kuitika mukati meupenyu hwavo. Hallelujah. Everything works for good to them that love the Lord. Amen. Kureva kuti whatever is coming, it will come. Munozviziva here kuti kana upenyu huri kuti stretch. Stretching is a sign of growth. Stretching is a sign of expansion. Stretching is a sign yekuti uri elastic. Ukawa elastic, it means kuti uri flexible. Ukawa flexible unoshandika newe. Hausi brittle. Ukasawa flexible, ukangonzi bijana, wachikoka. Ende kana wachikoka, haudzorereki, because hakuna maglue anonama vanhu. Hallelujah. So it is important kuti when you are stretched, it's a proof of growth. New levels bring new battles. Hallelujah. Ngati vatangoyeuchidzana ipapo patiri kupinda ma-new levels tine hondo dzinenge dzakatimirirawo dzeseason iyoyo. But kana takambokunda dzeseason iyi, Mwari vanotikonesazve pane dziri kuuya next season. Hallelujah. God's presence does not leave you in transition. Mwari vanotokusiya wasvika ikoko. Hallelujah. In summary, ndiri kuti chiko, the next season is not about
what you lose, it's about what you become. Hallelujah. Hakuna nyaya kuti ndarasikirwa nechichi. It's what you become when you get into the new season. Do you know that sometimes patinoumbirizwa paya paya, patinosangana nezvinhu paya paya, it's a moment of just simply saying, what have I become? I have become stronger because of what I have gone through. I have become, much faster, much agile because of what I have gone through. I have become a stronger Christian because of the prayers. I have become a stronger Christian because of the fastings we have had. Hallelujah. It's the next season is about what I have become as a result of zvanga zviri kuitika museason inoi. Hallelujah. Philippians 1 verse 6, he who began a good work in you will what? We'll carry it on unto completion. Hallelujah. Regai tibatsirane panyaya iyi ndichingopedzisa. Iwewe neni tine basa rekunzwisisa kuti patiri kupinda mu next season zvatakagadza nezvatakadzidziswa gore rino iri, the muscles that we built this year through prayer and fasting, patakaenda kumakembi paya paya, mamessage atakanzwa aya aitisimbisa for the next season. Anga ine chekuita nekwatiri kuenda, anga ine chekuita nekustrengthena mhuri dzedu, anga ine chekuita nekustrengthena upenyu hwedu, anga ine chekuita nekustrengthena our prayer lives, anga ine chekuita nekustrengthena even muiri yedu chaiyo chaiyo. We are prepared for the next season nekuda kwethimo yatanga tiinayo gore rino iri. Hallelujah. Can we stand? Hallelujah. Chingowana nguwa shoma yekunamata. Ungotenda Mwari. Ungoti Mwari ndinokutendai for this season. I know if ever there is anything that you yourself interpreted as wrong, chingoti Mwari ndinokutendai nepandakapfuura napo. Ndayokuti pane chekuita neseason yangu yandiri kuenda mairi. Ndinokutendai nezvandakaita because zvine chekuita neseason nemuseason mandiri kuenda. Ndinokutendai nepandakapfuura napo nekuda kwokuti kune kumberi kuri kuendwa. There is greater things for next season. Let's pray. Baba, tinokutendai mangwanani ano. Tinotenda Mwari nenguva iyo yatanga tiinayo, nguva yekugoverana. Baba, muchitidzidzisa Mwari kuti there is a time for each and everything in our very own lives. There is a time, oh God, for planting. There is a time for harvesting. Baba, ndinokutendai nenguva yatakapfuura nayo, even us say church. Manga muine chekuita Mwari, nemwaka watakupinda Mwari, nemwaka mutsva watiri kupinda Mwari. Ndinokutendai, ndinokuvongai, ndinokupai mbiri. Mazviita henyu Mwari mangwanani ano, nekutigonesa sevana venyu, kuti tizwisise nekuziva kuti Mwari patinenge tiri kupfuura napo Mwari, pane chekuita Mwari neramangwana redu, pane chekuita Mwari nesizheni iri kuuya, pane chekuita Mwari nemasizheni Mwari amakatigadzirira kumberi uku. Zvimwe zvacho hatizvinzwisise, and we don't need to understand, but we only need to obey. We don't need to understand. We need to just hear your voice. We don't need to understand season iyoyo, but Mwari tinongoda kuti tingoteerera, tingopinda Mwari museason iyoyo. Imimi motituma Mwari, mozotigaidha Mwari, mozotichengetedza museason iyoyo. Muhondo dzine chekuita next season, tinongozvizwa kuti nyasha dzenyu Mwari, the grace of God is sufficient for us, oh God, in that season. Ndinokutendai, ndinokuvongai Mwari mangwanani ano. Mazviita henyu Mwari nenguva iyo yekugoverana. Mazviita henyu mutsvene. Ndinokutendai Mwari, ndinokuvongai. Nyasha dzenyu Mwari tinodziona, kubata kwenyu Mwari tinokuona. Mazviita henyu Jesu mangwanani ano. Ndinokutendai nekukupai mbiri muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Regai tingopa Mwari chipo chekuombera. Handisi kudhedhi, do you want to say anything? Muri right. Muri palive. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Regai tisvike panguva yezvipo. Tingotora offering yedu yeso.